Boleh bang boleh mah. Wali kuchora ya mayo. Boleh bang apa nawa? Kaya mapema. Ora digare mashura. Ora bang boleh mah dini boleh bang boleh mah. Ndio zokuti baba imini. Sasa tanga hivi ndari kana mechembera mama. Naona maone matangira mama kuti kuendera. Mama kuendera mwape bwana. Kwa sababu kwa matanga ndabona yangu ndakazara. Luka ndodzidze mambo nembe kwastanditi. Akuona izvo kuti mamuchaite mosva. Baba angorima kana mechiuye kudare zviya musauya makapfekera igari yemusangano handiti. Ngozi awana wazozivi kuti chii chiri kuitika. Munhu munotongana naye unogona kutaura no ndaona kuti zvinhu zvacho zvaa zvemusangano musazogara vanditi. Zvanaka hengu kuti mungori mhuri imwe. Ina uya kama zwane yetu chikuru. Mwana wao akafira kwa sababu machira. Mwana uyo ari kuzi akanga akarorokwa mushama mapande. Azwa soko rekuti murume anonga ari kudana nomwe mukadzi. Aboda kuroora. Akatenga jiki rake pakutora akakwenda naye pamudhoti kwakumwa akatotaura murume wekuti ngamwa. Saka pakazomhanya naye kuenda kuhospitari akabva. Saka ndopa akazi nenhumbi dzacho dzese dzikuzi akazoipa nenhumbi idzodzo. Saka headman manje chikuku akati semhuri iyi yakambofamba previously pane matambudziko aitika mumusha. Asi munhu anozi John achingoro akazi akambobatwa maoccasions akawanda paaifamba. Saka mhuri iri kuti ndiye munhu ari kususpect kuti ndiye ari kukonzeresa matambudziko mukati memhuri. John wacho uri kuhera. John wacho uri kuhera. John andimi. Andimi. Headman kutaura pale kwa anita. Asimbogare dare nini kana zvemumusha mangu. Kana emumusha mangu kuhamba naye kwa headman. Asikumbohamba zvemumusha mangu. Headman wabvumira kwa musano ngana. Sabu wabvumira kwa musano ngana. Nganga yengo ni mabushi. Saka papa mirai headman kana aone chakashata chiri mumusha menyu. Une right yekutaurira mambo kuti achangamire zvakuitike pamusha uri apo handichazvioni zvakanaka ndiri kuona kuti zviri kufambe kuti ndo nyaya iri pano nhasi kuti headman wapa mambo kuti achangamire nyaya iri mumusha mangu urima munharaunda mangu kana kumudunhu mangu handisi kuione zvakanaka mamiriro ayo ndosaka muri panapa nhasi. Tiri pamachira muri tiri pampandi kwakashati kufa mwana wangu. Muri yekwangorima mwana wakafire pamupande asi ari mukunda wakangorima. Saka headman uri kuti ongororo ndiri kuita pane chiri kufambe mumusha mwangorima. Ndo chiri kutaura headman kuti mune kusafambeko zvakanaka zvirikuitika mumusha menyu ini. Mungachitsanangurira mambo kuti mwana wakafa zvakadai. Baba mwana ngapi? Mwana wenyu wakafa sei? Mwana wangu wakamwa Jiki. Azwa mapua murume wako aroora. Iye wakatora Jiki Vakunakurirana. Makasvika achimupenyu here mwana wenyu? Aiwa takasvika afa. Mwakataura nani wakazomupe kuti ona yangatezvara mwana wenyu wafe zvakati. Ndibambo apambo ndo akataura nasamu ndo aneumbo kufa kwemwana kuti wamwa Jiki. Isusu takadadzirwa mwana afa kare. Asi makata kole wauti wawe Jiki. Takaudzwa. Mukagutsikana ndizvo? Takagutsikana ngokuti takaratidzwa Jiki yacho. Amira hincha chakakonzerese chii chakaita kuti mwana wenyu azosvike pakumwe chii?
zviri kuzi domestic violence ngoti nyaya yanga iri kumapurisa. Aiwa, domestic violence ine zvakawanda, ine zvipenzi zvinohambira. Chakazosvike kuti mukati medomestic violence mwana wenyu achizodecide kuti achiti ndakumwe chiki chii muso wacho. Zvaakuzikanwa ngakwambo ndo ane umbowo wacho iwo. Imimi pakusvike kwambe uike mwana wenyu wakanenge guwa ndiani tiso yekwangori hamsati tiso imwimwi kuti musvike pakuti hoji mwana wangu wamwe jiki ndakutange nguwa remwana wangu makanga magute kuti chaurai mwana wanyu chii ijiki nepepa ratakandiona kuti domestic violence tine mapurisa akabve kumusoro baba pepa ruremu ati chakakonzeresa mwana wenyu amwe jiki mwamboti imimi wanga azwe kuti mwana murume warora wanga azwani uri kwapasha saka mwana wenyu kusvika pakukoe nhumbi musikazivi kuti mwana wafa ngei jiki tiri kumutaura kuti jiki alright sabhuku vachiti manje alright mwana wenyu wakamwe jiki pamwe mhepo yakati moti mwana amwe jiki ndo iri kuzi ndisabhuku mumusha menyu mune zviri kuitikemo munoti kudii ayo imbonyarara tiri kuda ana babako ataure zvemumusha uri mwana wababa werewo imbonyarara tudoti ana baba babako ngapi ndini John ane mwana wakafa ngejiki ngewapi morning alright reketezo kumutaurira kuti muzvizive kuti mwana wenyu kuroorerwa pasina mhepo inotamba pamusha handiti tsvabamuya munoti munhu unoroorerwa waingati hake hai kuroorerwa handidi ndakwende kumusha kwangu maizomuonawo kozvadini murume wakaroora ini ndakati ndati uroorerwaka hapana mhepo baba waadhisaidha ega ino zvekuti ndaroorwa ndakomwe jiki zvematambudziko changamire jiki yainge mumusha mwamupanda maakandoroorwemo baba sherefu yakabve kana kuti jiki yakatengwe mushopu manika tabveyo tiri kuti changamirati chakakonzeresa kuti munhu amwe jiki hatisi kuti jiki yakabve papi baiso chakakonzeresa imhepo dai kwakusi kuti zvazvisirizvo mwana wenyu akasimuke kuye kumusha kuti muna wenyu inini ndaite godo randikurira ndaroorerwa ndauya saka musatitaure kuti jiki rainde pai ini ndiro chakakonzeresa igodo mhepoyo awa ndi baba kwera ndi babangu awa ndi baba mwini ndi babangu ndiwane mwana wakafa iyi ayese imhuri yekwangorino ndiri kuona kuti kutaura kundo tiri kumbozwa amweni iwo ungotaura iwo nababako baba maimbo postere kaini amuchapinde postere ndakaregera mwana 2013 mwakaregerani kubandiregera ndito baba anyakufirwa ngemwana anenge akati nyarare ndambona yamai tisimuzemo koma amudododini pakusvika kwenyu munhu achindomupenzi paimbozi chii chaitika isusu takandofonepa takanga tiride kuende kunhamukana umwe kuzviuraya pane umwe wangazviuraya pane umwewo wakafawo bamunin'ina mhanza dzedu wangazviuraya wakaita zvekundo takandozwa kundoti wapondo saka patanga tiride kuende kunhama ikoko kuti akafanira baba munini hambai kunhama mazizwa ere kuti hanzvadzi yashaika kazi ndi baba munini tazvizwa asi nyaya iri kuitika munin'ina wanyu tiraipi kujirawo munin'ina wanyu wamwe jiki kati wamwa jiki saka zviri sei kazi munin'ina wanyu uri nani tambomutrita tikati saka muri kufunga tofamba sei kazi nababati huyai nemwana ipi kumba saka zvadaro isu takabva taende kujirawo kuya tobva tasvika tati baba munini pajirawo tasvika tasvika pajirawo paya akabva abuda nemotika munin'ina wangu wakanga akagadzikwe mumotika saka ndakwirewo motika mwe ndikati baba munini ko ndiwo munhu womuri kuti uri nani here munhu uri kurwara kudai uwu haasi kutaura wandikada utombomudaidza maitinashe hatinakwanisa kutaura nandakandine uyu maitinashe haana kwanise kudai kati baba munini saka zvemuri kuti munhu uri nani munhu usikukwanisa kana kutaura kazi maigore tambomutrita tikutoona kunga zviri nani tikati saka mafunge kudini baba munini kazi tanga tode kuendepi kuchigonda
unarara ndikati kuchigona ndikuona kuti takutononokere munhu madi kuti tiende kuchipatara kasi motika itinaye ngemapostori ati hatisi kumuperekedzi kuchipatara advantage yetingatotange kuti todomudzoserepi kumba tikati asi kumba kure kasi ngatitombodzokere kumba kuzvipiripiri kumba kwacho takandokosvetwe pamba nemotika ya pakutsvagazve imwe transport kuti dzokere futi kuye kukliniki petakaende kukliniki takandonyorerwe tsamba yekuziendai kumarangi tisati tasvike kumarangi munhu kakutonyarara kabvunzoti chii chakonzeresa bamuna akandoti munin'ini wanyu wandosvike kujira vari kuti baba tinashe ndasvika kuti makaroora kuti mimi makaroora nyaya iri kuitikapo nhasi inini ndiri kufa kana kuti mimi wani wedu nhasi uri kufa saka inini ndakumwe chii Jiki saka bamuna anoti ndakazondona munin'ini wanyu aende patepi obva amwe mvura saka ndakandoti matunga amwe jikeri saka wanga akatorara murume wacho anga akatorara muchishedi changa akandorara panoshanda saka azi wakabva atotore jiki apa kutoti yanga abva naye kumba ndakazosara ndode kumubatawo dai munin'ini wanyu wanga atodini atorwadziwa ndo zvakaita vanomaiozwa kune kuti chinodzise pfungwa kuti munhu akukuzviuraya ndaenzanisa panapa munhu akukuzviuraya ngekuti waororerwa makambozwa ngana akaororerwa akafa sinzi makabatwa ino aro akafa akaororerwa kuti wakuaino akaororerwa unotaura taurira anotaura anoti anganawo wacho kuti vachikutaura akati ini ndakuzviuraya nekuti ini murume wangu tatakatsidzirana kuti iyo haufa wakandirorera ende pamba anga ari pasi akatooneka akati murume wangu akandaire zvakanaka handiendi kuzviuraya ndotodarike kuende kunhamukumba asi akashashe kundidayira ndinotomwe jiki ende ndinotoimwa izviri kuti hazvizezegava kuti mwana enyu achidiro imwe poizini yaanozivi kuti inouraya ndinovuma ndisiyoba kwakazviita kwakazvikusvikire mumwe poizini imi ndikakupa munomwa iri poizini ngei kuti mose kuchine kutomenu izvino chakabata checho kuti asafunga kuti chii kuchindikuita imepo ndiye munoti mutsvake kuzi kuti chii muri jiki saka tati munhu pagodo waroorerwa waona kuti ndini mukadzi uruvanabva ndichakwaniwa ndinosunga kuende musha kwangu kuti ndauyaini manyinzire kuroorerwa handidi ndasida murume yangu kuti waromwa mukadzi ndo zvinozviya zvinoite munhu papfungwa dzake kuti pasina chimwe chiri kwaalipa ngezvaanoita asi kuti paine pfungwa imwe yekukandirana mhepo kana ndayanga isiri jiki waingazoite chimwe chiro munotodi manje imi mababa babangu rimenge munoti ndinoti kuti takandozwa kuti wafa wamwa jiki asi watofa alright pati matitaure kuti ruo wakaite ruiri musha mwinyi umopondwa iyo chakapondese munhu chii wakavokabaya wainga ari gadhi pamanya wanga ari gadhi wane chakashaisha wakapondwa ngematsotsi akasvika ngatine chakashaisha matsotsi ndo akamuponda pane changa ashaisha hapana chaakashasha matsotsi akasikazi wakanga ane makore mangani ari pamwena ari gani 4 months imepo arikomani musazviko matsotsi mani pambopondwa vamwe magadheri kunze kwe4 months yapinda vakambopondwa vamwe magadheri matauri awari kuti kwazvinogara zvichiitika hatiti matauriro awo asina umboba saka muri kuona here kuti uyu wapondwa uyu wazwe soko rerufu
aya ruti uye kurufu wamwe Jiki imondo takandizwa kuti Jiki pamba kanyoza domestic violence ko chaura iwe kumaini yanga iri violence imbava icho chinokwezvesa kashata izvi zvinomweya wakashata unoda kuti utsvape ugadziriswe kuti usamuroedze marufu mumusha. tingaswera tichitenderera vanangorima pasvika changamire pekuti honai imhepo iyi imi murungo tini kuitsvaka mhepo yacho musikatsvaki Jiki nematsosi murungo tini kusvike pakutsvake kuti chini amurwadzirwi ndizvozvo kuite marufu mairi umwemungatadakara mukafakana motopepuka mwana aromona ashanu auya tichimbotsvake izvezvi asi amwe akafa ozoti wamwe achasa mwakutsvaka mwana nguva yese yamakati agara makati kotsvaka ngei kuti izvizisafa rekera tizvi todzana zita maziwa kana imibariwo baba imimana yenyu ari pana pangari ngade izvi vanamba bani ngari asi munzei mavo sunzei makoto hapana ko awo ndisetakale enyu ana aende kubaba yenyu makafirwa ngemwana wangu wacho hapana. Uni wangani? Ni achiri adoko anangani bora ita anasema kira yenyewe bwana achiri adoko kuwangapondwa ngematsotsi yo ngewani ngowa mkoma iwo awo eho alright apa penyu pamoja pana umwe wenyu baba hapana wangu akashata muri kuona kuti imimi mambo tisiyei takadaro tishufa idu zvakadaro tisiyei takadaro hatina dzimwe titokarira pamushumusha uiyo bai ndazwe statement yanga ichitorwa pasamunapo kuti pane ari kuti Jona wakambobatwa mwakawanda kufamba wakamboita mumashuro ichokwadi here adona ndiani tatozvizwira pana apasisina paunosimudze vhoti pakuti Jona wakabatwa patabvunza vatatiri pekuti pane mwana wenyera wati hapana achiri adoko saka ana baba akabatwa akafamba mabvunzira aiti atatiri ndo arapa aya haadaira kuti atozvizwire pana ari kutya baba vaite bonista ana grade 7 ndio mukuru wacho kana mechada anouya grade 1 kusvika grade 7 aiwa iwo pane zvandinenge ndatodzidza kuona pane zvandinenge ndatoona dai manje amimi hamuna hanya ngevanofamba ndizvo zvaita kuti umweni unoti kuti wagati pakwe pabasa wasvika wakurova ematsotsi chinyi musakazvitsvaka izvozvezvo muchapera ndizvo uyu wandoti munhu aroora munyika muno munoroorwa tinoroora kasi tinoda azhinji muchamunyima hakuna akaroora here akadzaidi hemainga muri apostoli handikuroora here uyu ndakachiti ndakaroora mukundo wenyu mukundo wako wamariyo ndizvo mukundo wako zvini ndakarori mukundo wakataura ichandari yasonga ndiye nanamaya ndikarori mwana ukamajanga mariwo baba majanga ndini eho majanga mukuru wake mukuru mukadzi wacho wangaiti amusi majanga ihanzvadzi yangu ndini ndakakotsa pamajanga baba nematengarona muchiroorerana mukwambo mariyo majanga ndio akatange kuroora akazoti mambo roora yo
mwana wa baba kupita maji. Hapo kwaona inaana sasa hivi ali bana taiti tidzoke panyaya yekuti titsvake kuti ichi chiro chakakonzeresa marufu mairi panguwa pfupi pfupi chii. Ime makambotsvaka ere ukundwa ngematsotsi kuti hazvanyanye kudai ngei pakaitika izvi? titori munzira ngekuti takasvika ipoyo. Zvanaka manje kana mwaa muri munzira, imwimi nesusu taamunzira mumwemo. Kuti mwaa muri munzira zvanaka, ngatipinde munzira nedare kuti ichitsvake kuti chakakonzerese pane chekutanga chazotsinirwa futi ngeichi chii. Munoti kudini? Isisu mwanzira mwechiri kutaura zvitori na iye wakapondwa wacho takatosvike pamai mukadzi. Saka zvitori na iye wakatotaura emene nemurungu wacho. Saka tiri kumirire zviriyo. Sakazi umwe wacho wakabatwa, iye wakapondwa. Hatisi kude kutore macriminal hononini measures ekuti wakabatwa nokuti chandokotirini chakakonzeresa kuti apondwe chii. Ndananya kuponda ndonzira inopinda nemini paugadi chaakati apondwe ndicho paugadi wakanga ane gamboti tsoti rakanga rine gamboti ini adisikukonekuti akanichinyakanandaona uyu wakanga aona kuti ari security gold yaikanga yaiswe mugambutsi angati khumune gambutsi iyi. Saka ndipo ipapo paakazopondero ngemagadhi. Saka muri wakapondwa ngemagadhi? Iye muri kuti wanga ari gadhi? Wakapondwa ngemagadhi ndiyo mastatement ariyo. Ndakufoyo uri kutobuda. Uri kubuda. Aiwa, izwai. Kati chakamupondesa. Ndoje ino kude kutsvaka isusu. Nechazouraya imwe murumba pati pane ikwepi. Murikuita ngei? Zvakwa ndongo wacho meko. Pamusoro izvi ndiri kuona sokuti ava vanotenda here kuti uyu waakubuda chiyanuka icho. Asi munotenda here kuti kune mhepo inozarura rufu mudzinza? Zvese zvinoitika izvi. Ndo zviri kuzi ngedare manje ngatichibatana kutsvaka mhepo iri kuzarure rufu mumusha mwenyu. Mapanzwisisa wakubuda kune mazuva mangana 3 weeks. 3 weeks ya urubudile wakabudira paandazi ibi umbai kukweli wenyu uri kuti wakabuda chiti ndiperekedzei. Ndakaurawa kwaodzi pamaini. Pandakaurawa anhu ari kuti imbavha, handimbavhaba. Ndakaurawa ngemagadhi andaishanda nawo. Saka ndoda kuenda komuratidza gadhi 1. Ndamuratidza gadhi 1 ndio chazotaura amwene yake ese. Mwakataurirani mwazwe? Headman waitwe muvillage muna sabhuku headman muna mambo mwavanoti chiro chichi chakaita tsaona yakaitika iyi. Honai pane masoko amubuda. Makaenda here kotaurira sabhuku? anozviziva. Ehe. Headman. Sabhuku. Headman. Headman hatina. Sabhuku ni mimi waifanya mambo kwa mtara wetu wa headman. Ndio masoko yana huyu. Sabhuku ndalo. Unaona kiti. Headman ya andazwa. Headman ngozito. Headman nokazwa mza utaendei wa mambo. Kuti inalinda zvikoni mani wodi toka tozi kabuye nicho andisi koni mani wodi kwa mambo yini iye tiru nazo kumbarurira nyaya yini wodi munhu yoyone
watanga abude kwemuli hama dzake unosati ndiri kuda uno kuti mutaura kuti handiga armed people asi magadhi akandiura zvinoti otobva watanga kumuzivisa imeno. Alright, iwo makadhi wawo kuda kwawo uchazobuda iwe ngeimwe nguva yemusikazi uchabuda iwe usini wandiuraya undozvirifu pangoyani mambo nikange nyaya iri kutaura varumaya yakaitika muvhireji mangu. Ndakatoite zvekuzwa kuti kune wabudirwa mushure mekunge apondwa wakapondwa gadhiwe. Ndakafona ndikataura naishe Solomon ndechivaudza kuti pane chiitiko chaitika zvaitike mubhuku mangu, asi ini handina kutaurirwa kuti pane munhu wapondwa kuno. Ndikazozwa zvakare kuti kune munhu hanzvadzi yavo yavari kutaura yakazouya zvakare kusvika panzvimbo ikabudirwa, ini ndisikazvizivi mubhuku mangu. Saka ichokwadi nyaya yavari kutaura yekuti gadhi uyu wakapondwa nemamwe magadhi. Zvakaitika izvi, kutaura kwavari kuti munhu uri kubudirwa, ndakangoite zvekuzwa, asi vakatosvika panzvimbo pacho. Imi mambo musikazvizivi, ini wacho ndisikazvizivi. Ndine chanyandore. Imimi zvamakabva makatobva nasabhuku kwendoko. Takatorwa ngemurungu meka wacho wepakambani wakati uyai naye uri kubudirwa wazi. Aiwa, mwana mudoko kudai. Zvinotaura chichanyandura kuti makasvika ndisikazvizivi. Murungu kana kuti director wekambani ungazivi chande. Mwatiyo mwakataurira sabhuku. Mukasvike nzvimbo yena sabhuku mwakadii kuti tipangidzire sabhuku. Zvanga natungamiriri aitai. Waitungamirira wacho akati nditeerei. Kuteera kwetaite wanyamufa. Ura kana mwakuda kulipirwa ngemagadhi iwo munolipira nemukambasi nemurungu aneti. Atiripirike isisi ba. Mambo asati alipirwa. Yeshe, ane muri wari wakuzoke kana mambo. Mambo kana mambo ani. Tiripa amwepo. Alright. Ini ndoona sekuti iyi ngeimwe hayo yabuda iyi. Asi kunotsva kuti chakakonzeresa chii ichauya iyi yamataura kuti tiripa mwepo. Zese Sigati tanga tambotsvake kuti chii. apane mwenyere Dzimwe nyaya dziripo unozvionere mumba kwedu. Mati Unozvionere mumushamweri. amwe ane ndaa baba. Imbobudai, imbosimukai. Ndati tozvionere Ari imbobudai, imbobudai, imbosimukai. Imbobudai. Imbobudai. Arangona azagaya kunozvionere mumushamweri mambo kakazunga. Budai. Ini